Manheru, varanda veZimbabwe, dzave nguva dzedu dziye nhau dzaBrett muVeti. Nhasi tichaedza kumbochinja maitiro atinoita nyaya. Tinowanza kutaura patopiki imwe chete, asi nhasi tiri kuti taurai apa nepapa nepapa. Kana mukaona purezidendi wenyika akusaluta posta yake, unofanirwa kuziva kuti muface appeal. Hamene kuti chivindi chirudzii chinoita kuti munhu atadze kusaluta zvido zvevanhu asi achikwanisa kusaluta posta yake. Ndozvinhu zvinoitwa nevanhu vari kuda kuzvimakisa nevadzimu. Hamena hake ikoko. Nyaya yeindependence inobata vanhu zvakasiyana-siyana. Vamwe vanoita kuti vanotaura kuti hanzi panguva yaSmith yanga yakatonaka kupfuura nguva yeZimbabwe. Papane zvikoro, zvipatara, vanhu vangwane mabasa, chikafu. Asi maonero angu inini napfidzi, tinoti hongu. Pamwe zvinhu izvozvo izvi zvaivepo zvazvo, asi paiva nezvinhu zvakashata. Rusarudza ganda, kurambidza kufamba munyika mako, kurambidzwa kuvaka kana kutenga stand musabhabhura yevarungu. Even muna First Street, kana wanga usiri murungu, waitorambidzwa kufamba imomo. Aiwa, varanda veZimbabwe, ngatitaure chokwadi. Nguva iyoyo yakanga yakaipa zvachose. Hapana chinhu chakanaka chinobva pakutsvanyirira mumwe munhu nekuti akasiyana ganda nerako. Zuva reIndependence izuva rekurangarira macomrade vakarwira rusununguko rweruzhinji. Isu vamwe tanga tisati tambosvika 1 or 2 years, asi kwandakaenda kuchikoro kuprimary kuFrank Johnson kwaiva nemamwe maticha mawovet, kwete mawovet aya atakataura navo svondo rakapera aya ekuda kubhadharwa nezvinhu zvavakaita. Aiwa, tiri kutaura kuti magenuine mareal war veteran chaiyo chaiyo. Nyaya dzavaitaura tiri muclassroom waiona kuti nguva iyoyo yakanga yakaoma zvishuwo. Saka zuva reIndependence harizi zuva rejunta kana zuva reopposition. Aiwa, izuva revanhu veZimbabwe, zuva rekurangarira vakazvipira kusunungura Zimbabwe. Hongu, kwatazosvikawo zvedu kwakashata, asi hazvichinje kuti vanhu vakafira kuti tisunungurwe. Ende tinofanirwa kugara tichiziva kuti junta harisi varidzi veIndependence. Nyaya yekuita mademonstration, ma-one man demonstration kana kuti ma-mass demonstration aya, panoda kumbobvunzwa mibvunzo. Inini zvinondishamisa ndechekuti pakati pesvondo apa panenge pachiorganizwa mademo. Maleaders emademo ivaya vanenge vachitukana zvokuti dhune junta. Apa pazuva redemo pamwe mapurisa vanenge vachirova vanhu, vachitandanisa vanhu. Asi paweekend kana panguva yemafaro, vanhu ivava vanenge vachitandaniswa vaakuenda kunogocha nyama nemajunta iwaya. Vamwe vari kuita maadvert navo, vamwe vari kuita mabhizinesi navo nevanhu vejunta ivavo. Asi munotaura nezvei pamunofara mese nevanhu vejunta? Asi varohwa vacho vaive munovaratidza pamakarohwa, munovaratidza maronda enyu kana kuti mavende? Asi munorohwa musi wechitatu, musi wechina mogosangana kubhora, mogofara mese muri kubhora ikoko? Zvibvunzei mega, varanda veZimbabwe. Dai muri inimi makatorerwa kana kuroverwa murume wenyu kana mukadzi wenyu, vana venyu, mhuri yenyu, kana kuti even shamwari kana kuti mukoma, muchinyatsoziva kuti ndinhingi akaita zvinhu izvozvezvi, mungaswere muchifara nanhingi wazvo? Hanzi permanent interests baba, no permanent enemies. Ndosaka muchiona kuti opposition yakadhakwa kudai. MuZimbabwe opposition yakatengwa nejunta. Hazvishamisiki kuti vamwe vanhu vanotorohwa zvezvezve fake zvatinowanza kuona paWWF paTV. Munhu achirohwerwa pamusoro achidonerwa pasi, but ogona munhu achisunuka. Hanzi they are our heroes. Guys, a hero does not do business with the junta, nor does he or she associate with them in any form whatsoever. Tunzwanani? Kana uchirwira vanhu
against junta. Regera kufara ne junta iroro. Regera kuita business ne junta iroro. Zukuru ashik. Asharwa oshake kusingapoo asashik. Makamba ushoona kupi kuti mzukuru wa president we nyik. Ano shagwa kuunze kwe nyik. Apa president arikuti nyika iri kufamba zvakanaka. Zvipatara zviri kushanda zvakanaka. Asi just to be safe, mzukuru wangu achano zvarwa 5,000 kilometers away. Varanda, vana havachanyari zvachose. Apa hapana kana mwedzi mbiri dzapfuura, patakanzwa nyaya dze $800,000 dzakashandiswa pa birthday yemunhu. Ndokunonzi kupfudzwa kunge mombe. Pakaiswa bomba mubhawa remaovheti. Hakomana, pana kana one more vet akafa ipapo kana kwara. Asi hanzi pakafa mabhodhoro eHunters neBlack Label akati wandei. Nai varanda, mungaise bomba mubhawa rinopotika na 4 a.m. apa bhawa racho muchiziva kuti rinovhara na 12 p.m. Asi mune muchida kuputitsa chii chaizvo chaizvo? Mafiriji kana masofa? Nyaya yekuda kuzvirovera wega uri mumba mako kuti pa next door baba wasungwe, tinoiziva strategy yejunta iyoyo. Hapana nyaya apa. Kutsvaga publicity nekuti hamuchadiwi nevanhu. Apa makarowerwa ne tear gas mwedzi wapfuura. Hamene henyu. Ndozvinoitika kana matsamwisa vadzimu. Apa muri kuudzwa izvozvo nemurungu. Hanzi G16, G35, G16, 35. Hameno kama uka group ka foroma. Guys, regaitinya tonzwisisana. Kana muri vanhu vejunta, hazviite kuti muite demonstration against yourself. Tunzwanana. Nai vedwe, makambonzwa baba, vemba, vachiti vakuenda kunoita demonstration. Nekuti havachawirirane nezviri kuitwa mumba mavari kutonga iwo. Asi mufunga takapusa. Ndimi vejunta muri kukonzeresa nhamo dzatiri kuona munyika. Saka siyanai nekuda kubatana nesu. Kana maona kuti junta riye ramuri mukati maro raakutadza, zvibvisei imomo, budai imomo. Kwete kuda kuita unge maakupenga nekupopota he corruption he mari iri kubiwa. Apa kana masvika padhuze na chef, kana mapiwawo chance yekutaura na chef, maakutanga kubvunda. Kunge mawo veteran adirwa tear gas. Ende kana uri munhu weopposition, tererai. Siyanai nekuda kubatana nemhondi. Asi hamusati maziva here kuti kana mabatana maoko nemhondi, nemiwo munozadzwa maoko enyu neropa. Chimbomirai kuda kuchengetedza tumwa permanent interest twenyu, motanga kusunungura nyika first. For Zimbabwe, for the people. Ndo panopera nhau dzedu dzanhasi dza Brett Mvet. Kana mafara nezvamanzwa, kana matsigirowo zvamanzwa, mondibatawo pabhuku rekumeso rinonzi Facebook muchirungu, pakanyoronzi Brett Mvet, kana kuti pa YouTube uyezve Brett Mvet zvakare. Ndatenda zvangu.